Ya izvi ndizvo zviri paboka izvi. Tiri paboka pambudzi roundabout ndokwatiri nhasi. Tichiratidza kuti nhasi kwakamira sei. Nhasi date 31 March. Current situation. Zvize. Pui. Shamwari. Madi. Abo. Bo business basa. Umbopusha kwendeni. Ubadala. Ukuzi bayisa yeza. That stream my papa. Lo live. Even for live. Kidam Jonas. Noma dorupi. Yapeza pakapoti machikisa town. Pesa urozu. In period. Alright. Abe zviri naniwo. andika. Kwete beach. Gadeso. Kawai. Ndozviri panapa izva mana. Ndozviri panapa paboka pambudzi roundabout. Current situation. And current situation. Current situation paboka. Makomba kutoloda futhi. Nasukwathi kuthatha uphiwo. 40. Ndozviri panapa pambudzi roundabout. Ndatikomende yamana ndatikomendei live. But mabhazi tosvika kwese kwemabhazi tionesana kuti kwakamira sei. Thank you for your support. Ndatishare live. Ndatilike tirambe takastreama zvindobatsira live yedu isimbewo ite strong. Ndatiwanze ma likes. Ma likes. Totosvika kuri kulodirwa mabhazi ikoko. Muri kunzwa here zvandiri kutaura? Ndatitaure mucomment section. Zvikunzwika kuti ndiri kuti chii? Totosvika kumabhazi ikoko tione kuti kwakamira sei. Ndo zviri kunoku kumbudzi roundabout 31 March. Latest update. Hanzi yes, okay kana muri kuzvinzwa. Totosvika kumabhazi. Beatrice Road. Trim Beatrice Road. Ndo matiri. Trim Beatrice Road. 80 viewers. Ndatishare. Tiwande. Irengi inotombolodherwa mabhazi. Mira tipinde napo tore pakabira. Zvize. Bo. Totora video. Ndashare. Mukonera muri kupi ma videos? Mukonera muri kupi? Ko muri kuonera live. Ndikutoba Jonas town mai manje. Sikarambai muri makango connect. Tikapedza panapa takutoenda ikoko. Anzi. Kwani. Tina. Tangatatura mapurisa. Andi zvinokurosera kuti no. Kwese sina kuona kuti takatukutura mapurisa. Kana maona pa live. Ndadotena fast. Simudza kamera. Yo, ndasina kuzviona. Yai. Ende iwo hawana kuzviona. Iwo futi havana kutozvionawo.
polisi yakagara garohani hana nopinda pamahwani ka but nhasi hamusi kunyanyofamba mota dzakawanda muBeatrice Road. Bulawayo, thank you for your support. Vari kuBulawayo. Cape Town, thank you for your support. Masubscribe, makasubscribe, malike live yedu ite power. Malike ere. Takusvika kurenge mabhazi. Hanzi vanhu chi? Varipo vanhu, varimo. Ma101, pana panozonyozara zvikuratidza kuti ma101 pakaipa. Tinowanga 120 pakaipa tiri Beatrice Road. So far tapa rank. Tawana one bus, pane one bus. I think iri kuenda kusouth. Pane one bus. Pane one bus. Ndarichiye live. Hanzi chi? Hai zviri sei? Hamu yes. Hapakaipa. Mune one bus. Apo ndatobatwa nepolisi ikaipa. Panga patosheka. Mapurisa anogona kuona. Pane one bus iri kuloda. I think iri kuenda kuSouth Africa. Zuma police. Ende polisi yakagara ka irimo mustitiwo yakagara. Saka apabudike zvekumhanya. Ndofunga mukiona polisi. Apabudike zvekumhanya apo. Polisi yakagara. Irimo yangogara. Ndo zvimwe zvikunyanyotyisa izvozvo. Madrone 166. Thank you. My manje town. Tegi kugeza. Tipolingirako. Subscribe by ndokanda link my manje. Gara muri updated. So iri ndo bhazi riripo. Stallion ndo riripo chete parengi. Ndoregara ndiri kutoonawo. Ende mashops ese akavharwa. Ndiri kufunga kuenda kunana Hopley ukoko. Toendere Hopley, todzikere Hopley. Roundabout haifambi vanhu. Roundabout yeBridge. Todzikere muHopley. Ndo mune vanhu vakawandisa stereki. Tiona kuti makamira sei. Just through comment section. Pisa iroro. Pisa iroro. Manje teta mutown. Ndichakuudza kuti makamira sei mutown. Ndatingobuda kuri kuperera vanhu. Regai tingopedza kuti vanhu vari kuperera kupi. Alright, regai tipinde muHopley. Saka ndichaenda live kusvika ndasvika muHopley. Tiona kuti kwakamira sei kuHopley. Hopley iringori opposite boka. Hopley ingori opposite boka. Amawinda hakuna. Yo, comment section. Amwe mashops akavhurwa kunoko. But ma101. Nokofamba ucheuka zviri kutyisa ka. Ndashare live, ndatishare live. No, it's Mbudzi roundabout. It's Mbudzi roundabout. Mbudzi roundabout. Atangi them one actually. Comment section. Walaikere live. Kuno kundo situation iriko yamuri kuona. Ndiyo situation iriko. Sorry gaiti dzike nemuzasi memusika. Ndadzike snap. Autorowa ndowada kutsika nepori. Topinda neapo. Topinda muHopley. Tione kuti kuHopley kwakamira sei. Rati dzokere nokutokwidza nekuseri police. Chiwaradza kuti hakuna chinhu. Toenda nekuseri. Toenda nekuseri. Aya mashops aya akavharwa, mazhinji akavharwa. Ade napo. Tonodai. Ande nokusachika kuna anombozimisa.
batidzai moto vanhu vanouya. Uri kupiwa zvamanje manje. Tiripa ndozviri kona asi 31 March. Hello, hi. March. Ende vamwe vatoratidza kuti vakamirira mabhazi ekuenda kumusha. 31 March. Skapa takuenda kumbudzi kuHopley. Iyo so tiri pambudzi roundabout. Ende vamwe vari kutamba snooker. Ano. Tikuenda kuHopley. Sikarambai muringo makango subscribe musabve palive tikupinda muHopley. Amashopu ese akavharwa. Pakanyararwa kuti zi. Pana wei inopinda neapera apa. Pakanyararwa kunzi zi. Mashopu ese aya akavhara. Murisi pamba indani pamba ni vanhu vanenge vari kutya guys because mashopu akavharwa. Kunombodoterwa mondoro here staff hakutori navanhu. tiri pamashopu sepambudzi roundabout. Ndopatiri. Hanzi chii? But Gezambo very much. Ndopatiri izvezvi. Vanhu vanosvika kufama. Ndopatiri izvezvi. Zvize amusha. Varatidza kuona kuti hakuna munhu. Clean. Vamwe vari pabasa havo. But ma-1-1. Ma-1-1. Tikuenda kuHopley. Saka musabve. Ndateka kufambisa tichinge step. Saka musabve. Tikuenda kuHopley. Tikuenda kuHopley. On my way kuenda kuHopley. Timuona kuti muHopley makamira sei, ndo mune vanhu vakawanda stage. Sikada kuona kuti mune vanhu vari kufamba here kana kuti zviri down. Hanzi Pambudzi roundabout. Uku kumakuva kwatakatarisa. And then varatidza kune tumashops. Pambudzi roundabout. Kuri kuitwa construction iya yekuvakwa road. Ndiko ikoko. Harare. Ndo Harare yacho iyoyi. Ndiyo Harare yacho. Ndati like yamana takawanda vanhu vari palive apa. Ndati like izvi titakangolaikawo zvinofamba. Apa tikuenda kuHopley sezvanambotaura.
njenga papolisi kudai. Tichaita plan yekutoti njenge papolisi noti pane kakempi karipo ipapa kuti vazumire kempi iyoyo nekuti vamwe vanhu havaizive kuti pane kempi pambudzi roundabout. Pakaipa kani, pakaipa, hakuna kana munhu. Varadze chidhasti ichi, wani mota hakuna. Vazumire kempi, I think iri kure mbichana ende makachena murodhi macho. Ndiyo police camp iyo, ndiyo police camp. Saka pari kutopisa ende mawindi panofanira kunge pakazara mawindi pamberi pava. Hapana kana munhu wandiri kuona kana one. Ndiyo rengi, pane rengi yekuchitungwiza ipapa apa. Kozoita rengi yemabhazi anoenda kuSouth, haina kana bhazi, haina kana bhazi kana one, haina. Takutosvika parengi yemabhazi anoenda kuSouth Africa, but hapana kana bhazi, hapana. Kana wakusvika kumba kwawiki munondiudzawo. Ndichaenda hangu mutauni, ndichaita plan yekuti ndiende mutauni. Munoda vhidhiyo remutauni here? Apa manditi ndidzike paHopley, manditi ndidzike paHopley, ndokwandiri kuenda kuHopley. Amapurisa akazara, handine apa zvototyisa. Alright, ndatingodai neuko hapana mapurisa, hapana mapurisa. Tikuenda kuHopley zveparaundabout tapedza tipinde netumashops tipiradze vanhu tumashops hatuna basa kuti tambotora kuti chitichi mashops akavharwa. Tongojumana nepolisi vedu we. Tojumana nepolisi pakaipa. Pakaipa. Thank you guys. Ndatilike. Iyi ndiyo rengi yekuchitungwiza. Varadze pane rengi yekuchitungwiza. Hapana kana kombi. Dakuradze rengi mabhazi anoenda kuSouth. Kana pachitungwiza hapana. Mapurisa akawanda. Mirai tisvike parengi yemabhazi anoenda kuSouth. Mirai, tinoona kuti mapurisa angopfuura chete. Mapurisa achona akawandisa. Chokwadi, wamwana kwasiri muuniform wakanyura anti. Saka ndezvekutongwarira. Tozomurawo mapurisa ari kuenda kwa. Ari pabasa. Ari pabasa. Tikuenda muHopley. Iyi ndiyo rengi yemabhazi anoenda kuSouth. Ndiyo yacho iyi. Ndikuona zvimatrailer chete. Pakachena kani. Chigosimudza mishana. Varadze zvimatrailer zvacho. Izvo. Varadze zvimatrailer. Izvo. Varadze zvimatrailer. I think mapaona ipapa. And did you say? Paji? Anzi. Sonofamba pata antora. It's okay. I think Mwanga about to go, guys. Si wakwe. Hanzo so batwa. Ndadzoka. Hatibatwe zvekumhanya. Ndadzoka.
hazviri kutotyisa. Ndatongoriska kushuta this video. Handine kuhoplini uku topinda muhopli main road wemashops acho. Iyi road inoenda kutauni inombozara mota. Iwe inoenda kutauni. Angatobatwa mudhoranda ubatwa munhu. Andadzoka ndandachikidzirwa. Iyi road inoenda kutauni. Way inoenda kutauni. Inobva ku Beatrice, Ushewe kunze, South Park, Chihota. Ya, ndiyo way yacho. Inoenda kutauni. Ndiyo way inoenda kutauni iyoyi. Ndatiwanzei malikes takawanda vanhu vari palive. Skill rinodiwa regai ndishinge nekuti skillful. Iwe inoenda kutauni. Mapurisa ekunogwa anogara ringori pabhizi. Vanhu vemuhopli hausi kuvaziva. Vanhu vemuhopli hausi kuvaziva. Vanhu vemuhopli. Iyi ndiyo rodhi yemota. Haya makachena kani. Ndiyo rodhi yemota iyoyi. Tichibva kumbudzi roundabout ndiyo rodhi yacho. Ndatifambisa todopinda nepanonzi pamutsubvu paipai. Plus mune mastreet kid. Handisi kutomboona kana 1 muroad. Handisi kutomboona kana 1. Ndofunga zvakatorwa manheru. Tama minutes manga ndakastreama 22 minutes. Apa tamuhopli. Asi way iyi inopinda mutauni ichibva kumbudzi roundabout. Unopinda Mugabe? Munopinda Mugaba? Dzaramba. Vanga vachirova slogan yavo yavanga vachirova. Ende handikwanise kuitaura nekuti havana kuzobuda ivo. Avamiri. Vanhu maviewers ari pachi. Kutya ndiri kutotya ende havana kutorova but kungozvishingisa. Tongonyepera kuita varumewo. Tongonyepera kuita varume. Murizei? Titori palive. Alright. Murizei? Makadii? Ndori pabasa. Alright. Alright. Inenge yavepo pamhepo. Itori vanhu vanenge vachitiziva mumastreets. Tanzi hatirare. Ma1 be safe yachokwadi. Zviri sei? Tobuda pakamera. Uchitaura kuti ndezvematongero wenyika unotaura? Iwo kufungei? Ndadoro muro wangu ma-press ups nekuti nzira yacho haina vanhu kai. Aiwa, I mean nezviri kuitika uri kufungei? Apa toomesera. Muri kupinda iri mustreet? Hatisi kupinda ndane indori machira. Tozongonzwa mazazi kuti chii chaitika. Uri kutya? Tiri kutya. But muhopli makamira sei? Muhopli? Muhopli runyararo. Hamuna kana munhu? Hamuna. Vanhu vakangonyarara kuti zii. Nemwandiri unomboita zvigure nevanhu. Hamuna kana vanhu. Aiwa. Chimbotaura nevanhu vari kukuona izvozvi kuti uri kuti chii kwavari? Inini vanhu vari kundiona izvozvi. Ndikuti iyi nyaya yekutoti toipedza kai. Aiwa asoya ngatimbogare mumba. Ngatigare mumba ngatingoti isusu ngatisechi. Zvinopera zvakadaro zi. Ye? Kupinda mastreet. Aiwa mastreet handisi kupinda. Aiwa. Alright, tika wani mkomo.
manzwawo pfungwa dzemukomana wandasangana naye ende ataurawo zvaataura kuti hanzi vanhu ndavagare mumba, hanzi handisi kupinda mustreet. Avhunduka arohwa nehana, avhunduka arohwa nehana. Iwei pane bhazi riri kuuya, ma11 mabhazi. Avhunduka iye aradza pfungwa dzekuti iye haasi kutopinda mustreet yekuti hanzi ndikutya kurohwa. Iri izupura yekupinda mutauni, rupinda mutauni. Hanzi akakura neheroyo. Aya vanhu vari kutya, muonero wandiri kutozviita ndozvingoripo. Ikombi kutotakura kuenda kutauni, kuenda kutauni, iri kuenda kutauni. Tinopinda muHopley. Saka ma1 pakatoipa, ma1 kani, ma1 pakaipa, pakaipa, pakaipa. Hanzi uyo ndeweguka. Hanzi ndeweguka. Ndiye munhu akwanisa kutipo pfungwa dzake dzaari kufungawo izvezvi, achitaurawo maonero aari kuzviita. Aya makomba ari kufamba, tinoda kupinda muHopley, ndo matiri kuenda. Haina kuti munhu wese akamira update iyoyo, nekuti muHopley mune vanhu here. Sikada kuenda kunowanzowanda vanhu stereki, ndo kwatiri kuenda ikoko. Kunowanzowanda vanhu stereki, ndo kwatiri kuenda. Tino nhasi zvakamira sei. Hanzi kadofo ako. Avhunduka mukomana akati maya zviri nani kurara. Avhunduka, avhunduka. Ige muHopley macho. Ndaona vanhu vachiti hanzi Geza wachona haasati ataura kana anything kubva makuseni, saka toziva zvipi. Iro ibhazi iro, tauni kutoshedzerwa. Mbare, kombi kuenda kuMbare. Ndozvada tomboita, kuzama kutomisa vanhu ndichitaura navo. Kunyanya muHopley, ndo zvada tombozama kutoita ipapa. Pakaipa. Bhazi ranga rine vanhu, ranga rine vanhu. Iri gonyeti. Gonyeti. Tienda kwariri kuenda. Ndakuzama kuapproacha vanhu ndichitaura navo from Cape Town. Be safe at Rari. Ndichazama kuita safe, kuzvibata. Ndatifambei. Ndatishe live. Rimwe gonyeti. Magonyeti akufamba kunoku. Magonyeti ari kufamba. Maonero wangu inini handina chekutaura. Zviri sei? Hamusi kubuda paGabera? paGabera? Mukutya? Vanhu vari kuvhunduka, vari kutya. Vise patirare, we need your update. Because vanhu vacho havatambi. Havaiti sei? Havatambike navo. Ma1 pakaipa.
pakaipa. Regai tite tichiaprocha vanhu tichivabvunza-bvunzawo kuti vari kuzvionawo sei. Ndichataura navo tite tichivabvunza kuti vari kuzvionawo sei. Usanonge dziri pasi kamera ka. Town. Ikombi kutoenda town kai. Topinda mutown here. Comment section. Ndiona ne comment section. Toende town. Timbonoona kuti town kwakamira sei. Topinda town here. Just from my viewers sabaji. Vanhu vari kudonha. Rega ndiche ndipinde mutown. Town ndiri kutopinda. Nditite ndiende kutown. Kutongoriskira inini. Ndipinde mutown. Azofira mahara. Zviri pa2 kufa kana kusafa. Tadzika. Zviri pa2 unofa kana kusafa. Unofa kana kusafa. Yashuwa parira kumbomira chokwadi. Ndichingoona hangu mauye macomments zvamuri kufunga. Kuti ndomiriri kana kuti ndoenda. Ndona nemi. Ndichitenda zvikuru nesupport yamunopa panapa this YouTube channel vadikani. Ava vashandereke. Avashandereke. Takupinda muhopli manje. Asi taona chi? Vanoda kuona madrone. Madrones. Takupinda muhopli. Hanzi chi? Takupinda muhopli manje. Titori muhopli, but takupinda mukati. Takupinda mukati. Muhopli unotoshikisa zvekutodaro. Muhopli munoshikisa. Mune mhondi. But chakasimba. Chakasimba. Ndasiro my likes kuti ari pachi 56. Amanda ndatiwanze my likes ona akajoina live wakawandisa straight. My likes please, my likes. That family. Anzi. Awo. Bafika vari kunzi awo. Anzi timu. Group ere kana kuti. Ndere kana kubatwa. Oh, kuti ndakaswima live. Alright. Adzika imota. Alright, anotombomaona ini. Oscar ndo ari kunzi. Chatakutoatako. Amana zvinhu zvatiri kungosangana nazvo izvi. Chatakutonzi avo nemapurisa.
Unongodzoka ka. That's no comment section. But what? Those vandiri kutya kuti polisi inodzoka manje. Kana yatombodai so. Haisi polisi iyo haisi polisi. Ati straight. Iyo haisi. Hanzi chii mucomment? Maviewers ari pachi? Maviewers ari pachi? 109. 109. Yeah. 119, all right. And kwakutyisa kwata. chane minutes mangantaka stream 56 minutes. 36 minutes. Mota ma 1-1. Ekutofamba dziri kufamba. Mota ma 1-1. Maviewers ari pachi? Yakudzoka. Hanzi mayouth ezari. Kosi anongedzera kanzi avo. Ndasiya idea ndopandarasika. Anamboona mota yavo. Itonge uri paapo hapo. Tipinde. Chimboisa pasi 2 minutes tingopfuura apo. And chimboisa pasi fambisa. Ani maviewers aripo. Vari kuziva zvatiri kuitira. Sapasi 2 minutes. Simudza. Yeah. Chamu Hopley. Kuno kune vanhu. Muno muHopley. Ende mune vanhu vakawanda semuniro muri kuzviita. Vanhu vakawanda. 19. Zvakutanga Asterix. Hanzi chi? Inokusvinei? Shimu Hopley. Current situation. So ndotangidza kustreama. Yaku bata wabvunza kuti yakuona